I know what you are thinking. Why is this girl running so wild down at the district alley in the sunshine city of Harare? Well, such is the gem of life. And like all journeys, it is a beginning. My name is Kanukai Banga. I'm a 13-year-old grade 7 learner here at St. Albert's Primary School. When I grow up, I would like to become a lawyer. Not just a lawyer, but a human rights lawyer. Well, not just a human rights lawyer, but a women and children rights lawyer. Thank you. Tatent, siyabonga. Brenda zababaizi. Brenda zababaizi. Ndoku saka ndata lawyer madzimai uyu. Naikan, sei uchida kumirira madzimai. Ndoda mirira madzimai nekuti madzimai anonyanyirwa nevarume mudzimbawo. Naikan, ndoku shungurudza here. Bakano. Kan, asi ndino kushungurudza ipano pano. Speech yakanaka iyi, ndoku saka yahwina scholarship. Saka mangwana bring my forms ekuti musign in ndovandatona scholarship rachiro kubva form 1 kusvika university. Any school of my choice and all expenses paid. Fees, food, transport and uniform and accommodation. Tawadi wenya satawa. Ni wenya sha o tawa. Ni wenya sha. Tawa. Machuma, na wenda uskul. Ya, ndugu kutu yeni skola shikira chuma machungo saina kwa. Shikanaka. Alright. Muna shikanaka. Alright. Kanu mwana, kwa shwa wanko wakuchenda kuchukoro usina unu wa mshonga wako wanyo. Na nato shikangano. Mungu kangano wa seko shusha, mune chama suwesa skan. Sinu wa mshonga wako uyenji. Asu nei mama, mshungu ya munu gara mshungo nipeye kujeyo. Machuma, sakataura wani kuti makasikwa bone marrow yenyu iri wiki. Ndosaka ichida kusupplementa nemapiritsi ane. Izvo chaizvo. Unga wagaro ingonwa mapiritsi aya mwanangu kubva uchizvarwa. Ko chachinja chiina asi. Kana ichinzi peikwa. Mwanangu. Ino mushonga wako uende kuchikoro. Ewo mwanangu. Fambe zvakanaka machuma. Kone weriki? Bila siri kwa chibu enzuko. Wazizi ya siyo itindi. Nika kwete zoko sani manuira unite. Itindi na nuiri. Kunuira kwa ni kweba. Udasha ya daile si? Hanga iwasi. Hanga iwari mkumano wangu iwe. Mkumano wangu chitindi ya nuna hanga iwe. Kiede uri shaka kono. Mana kilo waka iti ya kastu mbindi rani ni so kutewa. Chata sauna kutugira daiso. Unajizo ita baby rangu iwe. Baby? He. Kiede. Lazita sauna kumbagwe bitu ni maari. Mjarongu wa ni maari. Maria mjaro wako ino ndi basri. Zine potential yukitini kunangweta yungu. Ya, iyo siya, ziya, pengira kwa karo iyo kunzwa. Lazita soo ni kanda kura njeta doktor. Doktor? E. Tanga wakura waita doktor zwa ndi pimba shama. Zwa utawara zumbu embirane unaka wakwesu. Wow, wakitangere. Biri yukutu nurambu wakuma na yoyo kutuzaita zil. Ungarambe Riki. Riki peshaki. Ino zogadaro, 1 month nungwa wangu. Upe zera. Amina ndombo kutera, unikato jahiri.
Shaggy. Almost can I ask? Shaggy. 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 Chizve. Kusi kari miti wanzira mwana chokwadi. He? Manje manje achazvi discover ega. Zvatodaro bita. Ah, tigonyarira pai naimi. Iwe totangira ipapo. Manje nhasi ndiri kuzomudza. Nhasi? Nhasi ndomudza chokwadi. Maikan. Maikan mira. Maikan dzoka tsaure kana. Mai. Maikan. Mai. And they could put them for no tariff. What is that? Kingfish, what do you want? And there, Abadum Vanaka baby cockles and palace, it ain't fun. Kuita no fare sina mfana kuita mwetete ndakatozoka gesa katuka mfana but sa kuchidaro mfana ingo acha nasi chevi mdara ah shuwa here mfana ngo shati tasoka chef akoni how far chef aiwa it's a good one mfana okay mdara unonzani baby shanti indonzi big dara first name ndonzi bigi second name ndonzi dara ndati ndonzani aka kangwari saka Baby, pinda kati mboshika pa mashops and ndoku tsagira tunonaka. Unofarira chizve. Pizza. Pinda baby. Komari yacho. Ndinokupeni kana wadzoka. How much? 5. Wadi ungondi pezve. Ah. Koka ndoka ndikanyira client rangu. Pizza, mari yangu. Mana mari aku anda ini? Jarak wajibnya mari. Ya, boh macam dah. Aku lagi sibuk. Kembali, kembali. Baik, apa yang kita berikan kau? Tuhan yang memberi. Kembali, saya dong jero kuntu. Aku jangan lupa. Kembali. Aku Mukai mana yang mesti orang kau? Ah, itu joshi joshi. Ma pain killer. Kamu marah tu angkam boleh cari nani? Amaikan, jadi pandi ini nih cuman. Aku pergi guna cipat rakan aku semua piritis. Di pergi curang udin lu. Masukana mshungwa dutila kuchule nyurere, asa hapana cha chinja.
ndakutofunga kuti ukadedza sekuru chikavangwena vakanditemera nyura zvinoita nani sezvakaboitika pavakauya last time zvinopora Bakano, muri kuti semesa kani. Chipirai mhenge chepo mungamedza gararwa shuwa. Aikano. Regandimedza. Ndikato chipira pachenike chifu apo. Unotozosemeswa wese wakuchiwacha. Kana kuti oh. Vafonere vauye kuno izvezvi. Komare kuvapa. Amaikano. Unobata dada. Kana toki mudanga. Hello, Budi Joram, long time. Hello, Tete. Dimai kanu. Anda tenyu arwara. Waru kumbo arwara neiko. Dema chumba watura menda na ukuchipatara. Ombo notarizu. Uda kuno fundi. Iwe, burora wako ndia. Uda kutura ene sumishonga so anu ntipasi ni chikisa uko. Kunyeperu wa Tete inema. Haunyaru vireva nema, mai kanu kanu. Hello. Tere fundi inyimi wa nimi. Tinoma njaro ngoteta mangangaone marugujaro vatamba kwenda kupata kunochese. Makanzi, tata foni. Varwara nemukondombera. Ah, mukondombera. Diana ane mukondazi. Ah, baba mwani kama uye. Sana wenyu varwara kwa muzarabani ni edzi chaiwe chai. Ah, tano kurwara ni edzi. Zvatondishamisa wenyu. Ovia zvakapuwa nemukadzi wawo. Even iwo tano anogona kupuwa mukadzi edzi. Musanye viranzozi yamukani baba Monica. Mai Monica, varume havatendeki. Munotembeka sei muchiuya kumba sipeka shama kudai. Sorry mudzimai wangu ndambofura nekutoya zvo. Handika tinovatora varapiwo kuzvipata zvekuno. Busy handiri mazuva ano ka. Kunobuda kumuzara bano ko. Unotipaka mota ndoinda nemota yenyu. Handi ndinogona kudriver. Patanga, wakuda kubonderesa mota dzangu zvakare. Baba Monica, saka ndinobuda kumuzarabani uko here neto? Endai nebhazi. Kunobuda kuzarabani uko? Saka maida kunobuda kupi? Makauma. Wakuti jairira. Kunipumura iwewe. Kunipumura iwewe. Izo naro dzako ndodzandisingade idzo. Tanzati yangu yofa here idzo moto dzakazara kudai. Chibva ipapo ndi drive. Oh maku driver. Eh. Komuru dzimire iko moto. Endai ne bus. Mari. Munobowa zvokuti. Tokona imawe ana tano. Right. Chinzwe ke guys. Imi madada, nemi matoki, nemi marabi. Today my parents are going to sign this bursary form. And you know what that means, right? Well, I'm going to study at the best schools and become a lawyer. And a lot of money is to turn my mother's poultry business into bigger proportions. Bye. Foro. That's a mistake, kan. Chumuka. Foro. Foro. Jed. Mama vaita sei? Madzoka machuma. Dati, mama vaita sei? Pidamba mana. Ah. Do maskola chifumu. Mama. Mama. Mama imi. Mama. Mama god. Mami. Papita unono. Sebona. Ndi HIV. Ndege iwana kupi? Kwa sababu.
Very sorry, man. Welcome to Harare, my name. Sinungukai, muno mumba menyu. Ah, imika imi. Musanye pere mwanao. Kwa mzarabani uko, ndiko kwenye mkumba kwenye maini Kanukai mazunzo. Pano pano ti ini. Inde pane mtemo wapo mruzunzo. Asi intu dongo kutinda iti tenaba. Kuri ni mditura kwa maito chindigare nimi. Asi ndo kumbiro chinuwa. Cheiko. Taura zenyu mainini. Jundo tumuti sainire besa, rirangu mkwa ntumizira kuchikoro kwa ndezizi. Jundo kwa ndera mbele na ichikoro. Shamabu mamu kwa ragu darasi manzo, uti isi utaza ukubadare. Jundi waare maini. You will send you to school. Remember murimu ramu wangu gaini. Kana tetele nyawa wakasha yao. Imi ndi michi gaza mafiwa changu. Yede.
Imika baba amoni kana simuneni mazvinzwa. Kana zvechikoro zvese zvinokona mukuzinzwa. Siyana ine zvamuri kuita kumwana kuita chira muchisina basa. Toi tuma bag toende nokuradza iri rumu ramucharariravo. Ah, haikone kudaro mwana ini. Right. Okay. Jeremiah, we are one Jeremiah. Mads Baba,
Shamata or Andashins. Matingo Ziafir and again, it's a picky candy. Asipamazoti, Snoda Ifu, Ripa Guapa Cavico. Quara carry from Zaraban. Kutindi risk kudzokera kwamuzarabani kunoyekwa ndakatisa ndichifuya kuno kuHarare. Zvinoreva ndinoenda kutofamba netsoka nemusango. Apa muviri wangu kuti ndifambe netsoka kusvika kwamuzarabani. Muviri wangu hauchina simba. Apa nzara. Apa neurwere hwandinawo. Handizivi kuti tofambisa sei. Sei. Ah, Jeremiah, iwe, ha, Jeremiah, iwe, ha, we are one Jeremiah, ha. Mandini tatete. Aya maera vindi anigo. Ndangu. Andidi kuti waamwiri pano ende andidi kuti murirongo pazvisiri kuti unai chirwere. Ko zvine basa rava kazvisewa? He thinks kuti vabereki vako vane chirwere noti iwe. Tinongoti mishonga yangu yamabhonzo ndinokuudza kuti ndine problem yebone ma. Iwe Kanukai. Aya maera via kwai. Unaamwira pamuzaraba noti pano aenda kuenda kunarasa. Aiye wanti ente. Ramana chokwadi. Manje manje haruzo zvi discover ega. Ndaro bvuta. Ah, chikonyerera pai nhaimi. Iyo totangira ipapo manje. Manje nasi ndiri kuzomudza. Nasi. Nasi ari kuzoziva chokwadi. Maikam. Maikam dzoka taurira. Maikam. Kanuke. Ndakwenda kumasaka nichadzoka manje. Mimi munoda kuitirwa zvamunoda. Asi mimi kuti mundiitiro zvandinoda hangu. Is that fair? Makangotaura zvamunoda ndikaramba. Ah, sad. Singori si. Kana ni numba mangu futi. Saka. Ani mwedogo nizwa chikoro?
Jeremiah, we are one of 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 Jeremiah. Direge room dinai wangu. Deka kutadzira. Unoziva kuti yanga iri mistake. Veronica. Ndinokumbira kuti usiyane neni. Zvandaita zvese izvi ndezvekutsipika ngozi yako kuti isanditevere. Siyane neni Veronica. Siyana neni kuhope dzangu. Siyana neni pandinofamba. Rara pano pawakaradzikwa. Ndinokumbira mudzimai wangu. Zarabani kunogumuka.
chimama chacho chigwakura kwapa mugwende murengwe spakiro toto vainini munogeza mota kugunda tete wenyimi imbaba imndisimanzwa vainini ndimota chotokira kapano kutite nyarimo tipinde imba katinodzokorudza zvindakakudzidzisa izvi Mukango zvipama futi ndichakusongisa. Mukango zvitaura maini ndinokugwasha gwasha indikanokukandai kuna mukwisu. Zvitaurwe. Baba mani zvisingataurwe zvi. Aiwa kamuzukuru kanyi kanongoroporaka. Kanukai. Wakutanga futi kuita zvemusikanzwa. Zvinokutadzisa kuenda kuchikoro izvi. Aiwa tete baba mukuru vaka. Iwe. Imi kani siyataurika. Taura kuti kudii kwemi. Musamu dzividzire gaya chau. Mama mukuru wanandireva. Baba Monica. Baba Monica. Icho kwadi tete ndicho zvavakaita. Pindai mumba tutaure kana. Muda kuti wano nyika yese izvinzwe. Makambozvifambisa. Garai pasi titaura apa. Aiwa. Kamwana kadoka ponda ponda ndokauraya. Kuzva kufambi kuti amai vari chaiko. Mai nina izi moshaya wawo. Handiti muramuka ndire. Bona uto mukuru. Saka mukuru kuti kana ndikaunza vasikana pana paive basa pana pomwe pindira. Muti futi mwana wanzvadzi yangu auya kuti ndibatsirane naye basa makuswera muchipindira futi. Kana ini musingado kundipa wangu wana pano pamboda kuti pionani wana kuti. Manga madzivirire. Handi mai nini mandare. Vasikana vakaita pamuviri mai nina. Itori kete. Gozi of front pa wangu wana pana. Money car boarding is not enough, and has work of it. Do you know the mumo? Why did she get someone HIV positive? What? What are they still wearing? Why do you want to? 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 Ndo chini chaira bana mimi. Eh? Ano bana kona bana. Ndo bana zvinzana bana. Hey! Eh? Ura zvinzana bana mimi. Ndo chini chaira mimi. Musa toka bana fu. Ndwani kwe. Ndati ndwani. Yapindura zvakubvunza chaurere. Yapindura mhani vetu kukubvunza ndwani. Ende uri kubata pa post yedu. Bata bata tira, bata. Wakunjera manje kingfish. Kuti baba. Baba. Ndati baba. Baba. Ndiri kudzanini. Kingfish. Ndati ndzanini. Kingfish. Hanje baby. Good one. Those are your orders, my police. So, what do you want to find him? We don't know. That's why it's going to report us. Good girl, Taka Titiri. Yeah, it's okay. So, what I'm shy and good moon, actually, move to Monomara.
mukono mabasa yenyu baba vamwe nezvizvita semo tangoswera chingofamba nekuzvenyu zvamusinga kwanzi kuvhara zipenyu. Ende oita kumushawe ndiwe ndakazvarwa mstreet ndikakura mstreet vabeki vangu handivazivi handisati ndamboenda kuchikoro kusi uchinzi Kingfish hapana nondikunda kuba pickpocketing kusi uchibasa zvitu kuba kuna kunaka tinoba kuti tirarame idya baby feel free. Iwe ndipe kuno chinjangu. Jerewe ndichangu. Iwe nyarara, iwe ndipe kuno chinjangu iwe. Ndipe kuno. Iwe mpane. Zikama. Zikama nyarara kuti zvi. What is it? Ndokuponda mpane wakunzwa. Ndipe kuno mari. Iwe. Aiwa. Mari iyo. Ndipe kuno mari iyo. Ndipe kuno mari ndokuponda musoro ko. Amana zvisada people ndiye mari gende shanda vikino. Zvino zvita kangwara shanda imwe. Amana Hello, baby. No change at all. Just watch a big boy. What is it?
see him anyway. And this is going to be around it, he says, so. Marina put in some jar in them foolishness. She didn't have any feelings other than get a severe mess. You are a friend of a fit, you and it. My name is Kanukai. Now you know why such a girl like me is running in the streets of Harare. HIV positive. I don't know, but I want to be safe. Oh, wakupa kanuka inyanga nae? Ndo wamaiwe munosa. Iwe. Kuda kukosheza zvoupenyu wako. Sezvo kukosheza mwana wehanzvadzi yako. Kuti wadye ivarere mupenyu here kana kuti wakafa? Aiwo wakafa. Oh. My drugs, Zara, last scene. Life in the street, and the rambling. Last city, I'm going to go to my pirates and diamond. What pirates? My Arab Indian nature, really. AIDS! What about you? Kanukai pama testa takaita takaona kuti antongo vakadifuta. Takuda kuti uite sei?
chakuda kukudzosa pa maera fisa hako handiti hatichatarisiri kuti unge uchidifuta futi saka panyaya yako yekurepa tichakurefera kuma social workers vanokwanisa kukubatsira tichatarisira kuti unge uchimwa mapiritsi ako handiti As rehabilitated drug and substance abusers, Kingfisher, myself, and other rescued street children join a support group under Mavambo's awareness program of taking survivors into support groups. Having been rescued from the street, my harrowing experience inspires me to become a child rights activist. After a few weeks, I am recovering well and I am healthy enough to return to school. And I get to write my grade 7 exams. Changamire, Muri Baba.